Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She? Inini ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndakaroora uye zvekare ndine vana vangu 3 nemudzimai wangu. Ndingangoti mukoma, pandakatanga kupindawo muno mujoni ndo pandakazotanga kubatwa nemweya wekuita meso. And what I blame is that mudzimai wangu pandakatanga kuuya kuno kujoni, iye akabva atanga kuti kujoni handidi kuendako. Saka ndakabva ndazouya kuno kujoni. Ndakati ndauya kuno kujoni mukoma, ndakabva ndambogara kwemwedzi iyo inokwana kuita 9 ndiri ndoga, iye mudzimai achingoramba ariko kuzimu ikoko. Asi ndakazoti pandakadzokera kumusha ndo pandakabva ndazomanikidza mudzimai ndichimuudza kuti ngatidzokerei tose kujoni. But pandainge ndiri ndoga ndiri kuno kujoni mukoma, ndo pandakabatwa nemweya iwoyo wekuchiva vamwe vakadzi. Zvekare for 9 months ndinoda kureurura kuti ndainge ndichirarama ndichiita chimhandara maoko, because zvivindi zvacho zvekuti ndinge ndichitanga kuhurira mudzimai wangu ndainge ndisina, because ndainge ndichityawo zvirwere zvepabonde zvakasiyana-siyana. Plus in general ndiri munhu wekuti ndainge ndakangozviudza kuti handidi kuhurira mudzimai wangu. But nezvimwewo zvandakazosangana nazvo kuno kujoni, includingwo nevamwe masingle mother anobvawo kuzimu, avo andakasangana nawo kuno kujoni, vamwe vacho vaitokuitira maactions ekutoti waitoona kutoti panapa kana ndikasasimba ndinokwanisa kuzotokanganwa mhuri yangu yandakasiya kuzimu. Saka ndaiti zviya kana ndikaitirwa maactions andinenge ndaitirwa kana hwava usiku, ndo pandaizotanga kuzvibatsira ndichifunga mukadzi uyo anenge andiitira maactions ake. Zvino mukoma, zvakazoitika ndezvekuti semunhuwo wekuti akagara azvijaidza kuita chimhandara maoko, kunyange pandakazonotora vadzimai vangu dzimwe nguva ndaikwanisa kuti paya pandinenge ndichigeza, musi wandinenge ndichigeza ndiri ndoga, kana ndiine munhu wandinenge ndiinaye mupfungwa, ndaibva ndamboti waka ndiri ndoga. Dzimwe nguva ndaitotaimira kana madam varara zviya, inini ndobva ndaita sekunge ndiri kuona bhora, ndobva ndambozvibatsira, because kainge katori kabehavior kangu ako kandainge ndakazvijaidza. Zvino kuti ndinge ndichizokadzinga kabehavior aka zvainge zvava kunetsa. Zvakazoitika ndezvekuti takazotanga kugara pamwe pamba apa patainge tichigara painge paine maloja 3 including inini nemudzimai wangu. Then kwobva kwazoita mamwe masingle mother 2. Masingle mother awa 2 umwe neumwe ainge aine room yake. Saka marooms awa ainge ari kuseri kweimba yalandlord, ainge akangoita mudhadhadha, but they were really beautiful. Painge pasina povo yakati one day. Zvino madam vangu vakazoti vauya kuno kujoni ndokubva vazokwanisa kuwana basa. Vakawana basa kuburikidza nekuchechi uko kwatainge tichienda, ndokubva vazotanga kushanda, but vainge vachishanda vose neumwe single mother uyo watainge tichigara naye. Saka madam vainge vari waiter, nanhasi uno madam ndi waiter. Dzimwe nguva vainge vachichaisa kuma 11 PM. Then inini madam vaizoti kana vava kuda kunochaisa vaibva vazonditumidzira message, inini ndobva ndazomhanya, since tainge tiine motikari, ndobva ndazoenda kunovatora. Ndaingova pick up ivo madam nevamwe single mother vaiva avo vatainge tichipinda navo church. Ndingangoti ndo vainge vachipinda namadam church, because inini ndainge ndisingaende zvangu kuchurch each and every day, ndaingoendawo kuchurch pano nepapo. Saka umwe musi ndakati ndichibvawo panext door ndichibva kuenda kunoona bhora, ndakabva ndazosvika pamba. Ndakazoti ndasvika pamba painge paine vamwe mai vamwe vaiva vasingashandidzani nemudzimai wangu, vainge vaine boyfriend yavo. Saka curtain ravo rainge risina kunyatsokuvharwa zvakanaka. Saka munongozivawo mukoma kuti kana uchifamba kasaundi kaya kanoitika kana vanhu vachiita bonde kane kamwe kaconfusion, so
kakanokonzeresa kwauri. Saka ndakati ndichitofamba ndichitodarikawo nepamba pavo kuti ndinge ndichienda murumu mangu, then ndokubva ndanzwa kuti vanhu ava vainge vachiita kunyatsokubata basa. Ndakabva ndadongorera zvishoma ndokubva ndaona kuti keteni rainge risina kunyatsokuvharwa zvakanaka, saka waitokwanisa kunyatsokuona zvose zvainge zvichiitika. Saka mukoma, vanhu ava vakati vari bhizi vachibatana basa, inini mukoma ndakabva ndangopindwawo nepfungwa dzekuti sezvo landlord asipo ende madhamu nemunext door wedu uyo wavainge vachishanda naye vainge vasipo, plus gate kuti ringe richinovhurwa zvainge zvichitoda inini. Ndikabva ndati panapa neniwo regedzai ndinge ndichitobata basa, sezvo single mother ava vainge vakabatana ende nemachemerero acho avainge vachiita zvinhu zvekuti zvakabva zvandipa mamwe mazifeelings kuti ndinge ndichiona mavideos normally akaramba. Ndainge ndichitoda kutochirova ndakadongorera kudaro. Ndakanzwa zifeeling risingaiti ndokubva ndatanga kuita chimhandara maoko. Ndakaita zvekudongorera uku ndakabata sabhuku nerimwe ruoko ndichichirova zvangu. Iyi yakabva yazotova system yangu because amai ava ndakabva ndazofind out kuti ivo zvavaiita vaiti kana vasina kushanyirwa neboyfriend yavo vaiva nezvimwe zvimatoi zvavo izvo zvavainge vachishandisa. Ivo mai ava vaitorakidza kuti vainge vasingazivi kuti keteni ravo raiva nepachikona pekuti raita zvekunjenjemera kana ivo vakabatidza TV yavo kana kuti vakabatidza light zvekuti unenge uchinyatsokuona zvose zvinenge zvichiitika mumba mavo. Saka vaivawo nesystem iyoyo yekuzvishandisira matoi. Ndipo pandaiwanzokudongorera napo. Pakabva pazoita rimwe zuva randakaona kuti mukadzi uyu ainge ashanyirwa neimwe boyfriend, but boyfriend iyi yainge itongoriwo nyowani. Ndikabva ndati zvinoreva kuti mukadzi uyu ihure, but chivindi chekuti ndinge ndichimukumbira manje painge pasitomborina, asi ndainge ndava kungomunzwira kamwe kagodoso netumwe tuhasha. Kunyange mukutaudzana naye iye zvaigara zvitongomunetsa kuti ko baba ava vakakwana here, why is it kana pakangoitika kanhu kanenge kaitika vanobva vandiitira hasha. Inhau dzekuti ndainge ndava kuti saka munhu uyu anoshinga kuunza imwe boyfriend inini ndisipo, ko madhamu vangu zvavanowanzokushanda kusvika late, iye anenge akangozvivharira sometimes ari ega achizvibatsira ari ega, apa inini ndinenge ndiripo. Saka ndo zvainge zvava kundipa tuhasha, asi zvivindi manje zvekuti ndinge ndichimuudza ndainge ndisina. Saka akati ashanyirwa neimwe boyfriend, ndakabva ndazomirira kusvika kwasviba. Apa nejealousy ndainge ndichingotenderera pamba ndichimunzwira godo. Ndakaita sekunge ndichamunokera musi iwoyo because ndainge ndarwadziwa fane kuti munhu uyu hongu ndanga ndagara ndichiziva boyfriend yake, ko why is it azofunga kuti ange achichita boyfriend yake achiunza futi chimwe chikomba. Apa inini zvose izvozvo ndichizviona. So kwakazoti kwasviba, madhamu vari kubasa, ndakazoti ndanzwa vanhu vati zii, sezvo ndainge ndanyanyisa kutenderera pamba. Vakati vachiita nyaya vakazongokaruka vanyarara kuti zii. Ndikubva ndatoziva kuti kana ukaona vanhu vanyarara kuti zii zvinoreva kuti vanhu ivavo vanenge vava kutokweshana. Ndakabva ndazoenda mukoma pachinzvimbo changu chiya apo painge paine chiruva. Muno muSouth Africa vanhu vanowanzokufarira zvimwe zvomaruva, so zvavanoshandisa semaheji zvakaita green, so ndo chiruva chainge chiripo padhuze nehwindo remukadzi iyeye. Saka ndaiwanzokuenda ndobva ndanowanda nechiruva ichocho zvekuti munhu kana akanzi adarika aisandiona zvekumhanya kana kuri kunzi ndikasakasika kushifta. Saka vanhu vaya vainge vakabatidza TV yavo ende inini ndainge ndichitonyatsokuona zvose zvainge zviri mukati. Mai ava mukoma vainge vatori pamusoro pechikomba chavo, ndichinyatsokuona kuti mukadzi uyu uyu anonyatsokugona, anogona
kushanda basa rake. In my mind ndainge ndichitoimagina musi mai ava wekuti vachazondipawo. So ndakati ndakadongorera kudaro ndokubva ndazoburitsa muzvambu wangu ndikabva ndazotanga kuchichaya manje mukoma. Musi iwoyo ndainyatsokuona vision rose riri clear zvekuti ndainyatsokunzwa kuti vamuzvambu vainge vakaita kusimuka chaiko. Saka pandakazonopedza kubata basa rangu, inini handina kuziva kuti muzasi mewindowsill mainge muine imba yemago. Saka ndakabva ndazonogumisa muzvambu pachimba chiya chemago mukoma. Ndakangoti ndangonogumisa sabhuku pachimba chiya chemago chainge chiri pasi pewindowsill, ndakabva ndazongonzwa kuti nyunyunyu mago ainge akazara pana sabhuku achindiruma kuti ndinge ndichichema mukoma. Zvainge zvisingaiti. Ndakangoshingirira mukoma ndokubva ndatanga kufamba zvishoma nezvishoma ndichizunza mago aya awo ainge achindiruma. Ndainge ndakaita zvekuruma mazino chaiko because ndainzwa kuti pain yanenge ndichinzwa in that moment, the pain was just too much. Ndakati ndanopinda mumba mukoma ndokubva ndatora maice block ndokubva ndatanga kutova sabhuku, asi still mukoma the pain was just too much. Madhamuwo vakabva vanditumidzira message apa ndakati ndichinotarisa because vainge vachitocomplaina. Ndokubva ndatoona kutoti madhamu vainge vatova nenguva vachingozama kundiudza kuti on that day vainge vakasika kuchaisa, yet inini ndainge ndisina kukwanisa kuzviona because ndaiti kana ndava kuenda kunotaimira mukadzi uya ndichimudongorera, foni ndaibva ndaisa pasilent, dzimwe nguva ndaitoisiya mumba ndichitira kuti ndisazomakisika. Madhamu vakati vacomplaina kudaro ndokubva ndaona kuti apa ndichiri mupain, zvino ndoita sei? Asi ndakabva ndafonera madhamu ndichingoshinyira kudaro, ndikabva ndangoti ndiri kuuya. Ivo vakatondibvunza kuti are you okay, because ndainge ndichitaura nekazwi kamwe kainge kakazara nekakurwadziwa. Then ndakabva ndazotora makey emotikari ndikabva ndazongokamhena zvangu ndichienda kumotikari ndokubva ndazotanga kudhiraivha. Kana madhiraivhiro acho andainge ndichiita, ndainge ndichitodhiraivha ndakaita zvekusimukira because of the pain yandainge ndichinzwa. Nhengo yainge ichiita kupenga nekurwadza, yaiita kupisa mukoma, yainge yakaita zvimablister zvekuzvimba because mago aya ainge akandiruma all over the place. But anyway, I didn't have a choice. Ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora madhamu mukoma. Ndakazoti ndichidhiraivha kudaro ndokubva ndasvika pane rimwe robot. Saka ndakati ndakamira parobot paya, the pain was just too much. Ndaisaziva kuti munhu unongokwanisa kungoluza control zvekuti unozongotanga kungoridza mhere so uri wega. Ndo zvakaitika ipapo because all along pandainge ndichidhiraivha ndainzwa sekunge ndainge ndichipindwa nekamhepo sezvo motikari yatainge tiinayo at that time yainge isina aircon. Saka ndakati ndichinonomira kudai, then the pain was just too much. Ndokubva ndangokaruka ndaridza rimwe zimhere. Ndakaita kuridza mhere mukoma but hakuna ako akakwanisa kundinzwa. Ndakati ndichidhiraivha kudaro misodzi yainge ichingochururuka kusvika ndazosvika kubasa kwana madhamu. Ivowo madhamu vakabva vangonopinda mumotikari, ende madhamu vakati vapinda mumotikari, umwe uya mukadzi wavanonamata naye akati asati apindawo mumotikari, madhamu vakabva vangozevezera kwavari. Madhamu vakabva vazongozevezera kwandiri vakabva vati, nhasi dhedhi ndiri kunzwa kuida non-stop. Ndikabva ndati nhai Mwari wangu, ko miedzo yakaita sei yakadai so? Takazoti tava kumba, takati madhamu vapedza kugeza, then ivo madhamu vakabva vati, baba mwana huyai. Asi mukoma zvichirwadza kudaro ndakangoshingirira kuti ndinge ndichingoita raundi imwe chete ndokubva ndatanga kunyepedzera sekunge ndainge ndichinzwa musoro. Madhamuwo ndokubva varara vakabva vati it is fine kana muchinzwa musoro, vatai zvenyu, havana kana chavakakambosuspecta. Mukoma ndo confession yanguwo iyi. Kusvika muzuva ranhasi hakuna kana umwe zvake wandainge ndakamboudzawo secret iyi yakaitika kwandiri. Ndimi munhu wekutanga wandatotangawo kutoudzawo nyaya yangu iyi.
Hey, vedare zvakangooma hazvo vedu. Ndo confession iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndaidhiraivha ndakaita zvekusimukira ndakazoti ndasvika pane rimwe robot. Hanzi ndo pandakazongokaruka ndaridza rimwe zimhere. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Asi ndo confession yavo iyo mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndinewo murume wangu, saka murume wangu uyu ndirikuona kuti apindwa nemweya wakashatisisa. Munhu wekuti anongoti kana akawana kamari kaanenge awana anobva azoenda obva anoita iyoyo yacho yavanoti betting. Saka zvinhu izvi pazvakatanga neniwo I blame myself because ndainge ndichizvisapota. Zvakaitika ndezvekuti pane umwe mwedzi murume wangu paakandikumbira 100 rand, tainge takatogara mumba tichitoona TV, ndokubva ndamupa 100 rand iya, akabva amhanya kumuspaza, ndokubva adzoka nekamwe karisiti kakaita kunge ke-airtime, akabva aloda, akabva ati ndoda kukurakidza kuti vanhu vanobheja vanowina here kana kuti havawini. Saka ne100 rand iyoyo mukunotamba mukoma, murume wangu akabva azobata mari inokwana iyo kuita 7,000. Asi mari iyoyo kana chayakashanda, handingati pane chayakashanda sezvo murume ainge achingoramba achingouya achindikumbira pamari iyoyo yacho yaainge andibatisa iyo yaainge awina kudzamara yazopera. Saka now dambudziko riri kuitika nderekuti kana ndikamunyima mari yekubheja, iye anobva atanga kupopota achiti wani paya ndakambowina, iwewe ndiwe uri kutonditadzisa kuti ndinge ndichiita mari. Saka like now mukoma ndava kutoona kutoti mumba mangu mapinda rimwe dambudziko. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare, especially kubva kuvanhukadzi, kuti kana vasanganawo nedambudziko rakadai so mudzimba dzavo vakazorisolvawo sei, kana kuti idambudziko rekutoti rinotokuparadzira musha. Please help me, I am so stressed. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.